Kwedu no mabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuwa rochigumi nomwe mumwedzi uno hwakakunguru. Ipapa rikaiti tande nonhaudza nyasi Nelson Chamisa kureketa akati chinhu chandakanatsa kuzvigonera mhanduwe kwai chinhu chisvinu chandakanyanya kugona kutiza MDC pokare no CCC kuwasiya wakadando nokutoti ende ndakatozviita kuti ndipe munangarwa dzidzo chaicho chokuti azoramba achindirangarira kuti mufana iyo akandiitisa rikaiti kuona kuti zvinosvika papi izvozvo. Apa takadando ipapo Elias Mudzuri Nyasi aenda kuHarvest House kumzindawo bato roMDC kuna svika kwakakiwa mhanduwe wafana wadhagi wakati muda kupinda kupi palibe kwamuri kupinda. Angaenda nomapurisa asi zvaramba kusenza wamukomerera panze mhanduwe. Kuna ipapa rikaiti goona iye agototi dhagi anogoshei tofana kubvumirana kuti toita sei kuti tisimudzire musangano wedu nokuti ini nadhagi tese tangandofanana tiri wanhu. Rikaitione kuti ichapera sei. Apa ipapa ukatomuona unotofunga kuti heno munhu wokucheche kwamadzibaba chivhayo ka pakanyangara. Rikaiti ringe kuti wanoipedza sei ukuwo mhanduwe. Chimwe chacho pfene chiri kurukiwa nehurumende chakaita kunyangariwa kureketa kuno kana mushina wamajuzi unoruka bakudando izvezvo wakuru wehurumende wagotofunga kutoti rekaiti ite pokare kuita kuomorera vanhu mari dzavo wagweza mumabhengi dziya. Bhangiro nyika riri kureketa kuti rapadhuze mhanduwe kuti riisenzese zigi chete. Pai zigi inenge yakukona kunadzira kutenga pasipoti, kutenga mafuta odzimotika. Munondozviziva ka mhanduwe kuti panondonzi zigi rega zvinhu zvinotanda kusaikapo kare zvinhu zvachona izvozvo kuti munhu wese akone kuita kutamba nhwa chaiko. Rikaiti goona kuti zvinopera nopapi asi palibe chizvinu ipapa tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvazoreketekapo. Wamunangarwa wari kunzi wasangana nevamwe wokuZimbabwe vari kunyika yeJapan waipapo wanga wari kundoreketa kuti aiwa ngatigobatsiranai tisimudzire musha wedu, tisimudzire nyika yedu, musareke kugoita tusvinu tunoita kuti nyika yeZimbabwe isimudziwe. Mangwi masvinu asi kwaari kubva kwacho mhanduwe pakaita kunyangara. Rikaiti rambe takazviringa. Ipapa nyasi uno Kitsi Coventry anga aripo achitakatomaka nyai naiye Chiwenga akasanoita mutungamiri wenyika munangarwa asipo kudani. Wagototi aiwa toda kuringa kuti toita sei, tobatsirana sei kuti zvinhu zviite zvisvinu kunyanya pamutambo yomaolimpiki iri kuitika iyi kwaigore ra2028. Rikaiti kuramba takaringa ipapa tichiona kuti vanenge vachizvipedza sei peno wanoita tuzvinu heno wari kutoringira kuti toda kuti tigopewa vamwe vanhu mari dzokuti waende kuchikoro kofunda wariko kumaolimpiki wachizoita zvokuenda kumaolimpiki. Rikaiti zvione mhanduwe kuti zvichaitika chere izvozvo kana kuti manyautsamuka mabasi. Chikoro choUZ chagoburika ipapa kuti chakazoona kuti chiri kuita kusikinya tukono kusvinu wakabva wazomira zvaunge waita zviya zvokudzinga wafana wanosvika watanhatu kuwati chimbomirai kuuya kuchikoro. Tikati makona ndokuita tuzvinu heno gweta rakatowanyepa kuti pamuri kutamba nonguwa nokuti palibe nyaya ipapa. Rikaiti goramba zvedu takaona kuti zvinosvika ipi asi wari kutoramba wachishishidzira vamwe kuti tikaramba tichikuonai pokare muchiita kuti kusikinya tukono tinobva takunhadzira imwe saizi. Rikaiti zvione mhanduwe kuti zvinoitika chere izvozvo. Mapurisa oZRP ari kuti asunga vanhu vanosvika 30 pakambani yoMambo Manufacturing. Kwai vanhu vari kusanganisira waridzi wekambani, mamaneja, pokare novabasa pakambani ipapo kwai vari kunhadzira madoro akaita sotumbwaye waribe mvumo. Rikaiti zvione kuti zvinosvikepi izvi. Tinenge tichiramba takaringa kazhinji munotoona ipapa panenge paino chacha chopfene chinenge chaitika nokuti vamwe wakuru vanenge vari kunhadzirawo asi palibe ari kuwabata, palibe ari kuwabvunza.
rekaiti zvione kuti ndizvo chere kana kuti pane zvimwe zvinenge zviripo kuitika kuseri. Tinoramba takalinga tichikunyepa imi. Ipapa kwaijora mugumbo ageenda kuMozambiki kuchimoyo kuenda koringa ipo pakavakiwa makuwa akavakiriwa pokare kuti zviite zviri nani, vachibva vadzurudzuta madzita avo vanhuwo vachibva vanyora mhando yepadombodzvipa. Rekai tione kuti mhando iyi chokwadi kuti nyika icharamba yakanamirira ipapa kana kuti zvichaenda mberi. Heno ticharamba zvedu tichizviringa kuona kwazvinoenda. Ipapa vanoringa magetsi kwainyasi kuhange kwakurugaiwa magetsi anoita mamirioni emawati 713 913 megawatts pachirungu, kukaribha kukanzi 424 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira gani kwai 37 megawatts pachirungu. Pakare pabodzi kwai wanga vari kugaya churu chibodzi no344 omamirioni emawati 1374 megawatts pachirungu. Ndosaka peno muri kuona magetsi ari kuramba achindotiza kudari mhandiwe kuita kutsvedza sozvatsvatsva. Rekai tirambe tichiringa hedu kuona kuti zvinosvikepi. Ipapa Broadcasting Authority of Zimbabwe wagototi imimi vanhu vari kuita basa rekureketa padandemutande muchibvunzana muchibvunzana. Ehe, gongwarirai nokutoti mukareketa zvinhu zvakanyangarara tinohata kusungai mutemo unorambidza izvozvo nokudididi. Vanhu vanokodzero dzokureketa varibe kuvhundutsiwa freedom of expression pachirungu. Ewo mitemo iyi inofanira kutobisiwa kana ichivhiringana nebumbiro romutemo, nokuti bumbiro romutemo ndo mutemo mukuru unobata munhu wese. Imwe yese inofanira kuti inangane nebumbiro romutemo. Rekai tigozozviona izvozvo kuti zvinosvika papi chaipo. Zvawadza nyasi pari kureketiwa kuti kwai madzibaba Nicholas Zakaria vari kuhwara mhandiwe, kwai vari kutoita kuhwara zvokutadza kuenda kuoridza nevabi avo. Wakatogotumira Mufanasiromo kuti aende ndiye nevanhu kuti waende kuoridza. Unoona nyika yedu pakaita kunyangaritsa ipapa apawo iwo wanga wambovapa motika waye vanobva vaita kuringa kusaitika izvezvi. Idivi tikundosvira kuti madzibaba wapore. Kwai vari kutokumbira kuti vakomana gondinamatiraiwo mese nyika yese ndinamatirei kuti ndichimbidze kupora. Toramba tichivanamatira kuti vapore. Kwai ino hurumende tabvumira zvikoro zviri kuita wapwere vari kuenda konyora pakupera kwegore kuti wanyore bvunzo. Tabvumira kuti kwai ngavagoite mazuva 10 basi okufunda paholodhe papa. Pakaita kunyangariwa mhandiwe. Zvikoro zvava zvatoita kunota zvikoro zvizhinji zvava zvatoita kunota mhandiwe, kutoti wari kunyatsa kuziva kuti izvi noizvi ndo zvinenge zviri kuitika. Pokare maridzo wachibva watoziva kutoti uyu akaitawo wapwere wairi watatu vanobva waita kubatsirana kuti mari yacho iingidzire paholodhe papa. Kunorekai tione kuti ichasvika papi. Ipapo wachaikona chere nyaya iri kureketiwa iyi kuzvikoro kuku. Tinoramba takaringa. Kwai waridziwo masitoro OK wagototi haiwa tichakupai mamirioni 20 okuti musimudzire bhizimusi redu pokare motengesa imwe midziyo yedu kuti tiwane mamirioni 10 omari yekuAmerica. Kana tayaboya mamirioni 10 yese iri 30 mochiita kuti bhizimusi risimuke rinenge rano mari yakada kufanana noPick n Pay. Rekai tione kuti ndizvo chere izvozvo. Tinoramba zvedu takaringa kuti ndizvo chere. Ipapa pokare kwai kuri kufadza kuti kuchanhadziwa iyo panoita kugaiwa uranium mhandiwe kuti iite tusvinu. Tikati zvisvinu dai zvatoramba zvakadando tinenge tichizokunyepai kuti zvinenge zviina nopapi. Kwai pari kutoisiwa mamirioni 400 chaiwo omari yekuAmerica. Zvisvinu izvo ngazvirambe zvakadando. Nyasiwo Zimbabwe Anti-Corruption Commission wagaenda kumuzindawo Highlanders ailanga kovhiringana ikweyo nowaridziwo wopachikwata ipapo. Kwai nokuti waneko wakaita mutsepwede pakutengesa nokutenga munhu kubva kuBulawayo Chiefs gore rapfuura.
idihwi rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvinosvikepi nyaya chaidzo chaidzo dziri kumangariwa nevanhu vari kudzisiya idzodzidzi dziri bebasa idzi ndodzovanomhanyira kutosimbirira ipapo kunge kuisa simba rakawanda kumuromo kunge pinchisi rekaiti wasiwa kadando apawo wafa wakadziwo kwedu wanotamba mutambo wekiriketi wasimuka kuenda kunyika yeIreland kotamba mutambo yeT20 mitatu nomaODI mairi rekaiti goringa kuti wanoikona chere wanenge wachihwina chere zvinosvika kupi zvese izvo tinoramba takaringa tichikunyepai mhanduwe toringa kadzirikitika pasi rese kureketa kuno kwaino maMP emuSouth Africa kana zvikandoitika kuti mukwananza asungiwa kana aitiwa chinhu mhanduwe pakaita kunyangariwa nyika yese inobva yatoita kuti dzvamu totoita tose dzvamu iyai asi vhangeri basi toita tose dzvamu kuti nyika ireke kugotongeka rekaiti rambe takazviringa mutungamiri wenyika yeBotswana kutoitawo kureketa kutoti peno tikaita zvokutoti titengese tega ngoda redu zvinoita kuti tiboye mari iri nani peno tinokona kuti tiedze kuisa mashoma mangoda acho kuti akwirewo mutengo heno kuti wari kuringei tikaiti goramba takaringa kuri Soto kwaipapa kuno mufana aripo akufunda kuSouth Africa kuita aite PhD yache agonhadzira padande mutande mhanduwe chiAI mhanduwe chokuti chinotsvaka mabasa chako kundochinyepa kuti ndikuda basa rokuita murairidzi wobva wanzi warairidzi wanorairidza zvifundo zvechirungu waripo chobva chatoendesa chotonyora kunge ndiwo uri wakomana aiwa kufunda kusvino rekai tione kuti chapfumbira chere kana kuti chichasvika papi ipapo kare Angola kwaiyaboya tiririyoni romacubic feet egasi mhanduwe kuita kuramwiwa yawo idi apa wano oiri inochokare wari kuita kunakirwa wabedu apa kwairi kudzika pakaenda kurefu mamita makumi asingasviki 100 basi kutodzika papa vamwe vanotochera chibhoranika vachidzika mamita 100 iyo apa wari kusvika pakuzana ikoko chatoboya zvavo wabedu rekaiti rambe tichiringa kuti wachaita sei kuti zviwanakirei ipapo Furanzi yazoburika manji zvezere zvakazara pachena kubva kunyika yoSenegal tiri kuramba tichifara nazvo izvozvo zvisvinu chaizvo Britain mhanduwe yakutofunga kuti pari kuuya sarudzo dziri kuuya da kuti vafana vane makore 16 chaiwo waende kovhota chimbofungai mhanduwe wafana wari form 4 wachienda kovhota panenge pachinakidza apa rekai tione kuti zvichapera sei asi tiri kuti zvisvinu izvi masimba kuno chidiki ndo wachino upenyu husvinu hwakawanda hwakarepa hunenge huchiripo munyika rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinozoenda apawo kuDenmark warambidza zvipfeko zvechimoziremu zviya zvinofuka usu hwese wachisiya maziso basi kwaiti kuzvidaba muno tichazvidaba anenge ari kuda izvozvo ngaatoenda hache kune imwe nyika isiri yedu ino tikaendawo kwawo kumaArabhu kuku kwai tinorambidziwa kutekera tiri beusimira nokuti munyika yawo kwedu nonga wachiitawo zvekwedu pakanyangariwapo ndokuti peno wachinjewo iyo waiziramo wakaiti kwawo kusunga mutemo kwevamwe wakasungirwawo peno wachazozvinzwisisa kuti zvinotekaira sei asi kwanyasi aiwa rekaiti dipfame mhanduwe ndini wenyu mhanduwewo nawo